Hi guys, welcome to Vafe TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Nelson Chamisa udedzera kuti ngatinamatei kuti id vana chiwenga vese timu rese reZanupf timu yevarakashi imuke yakangofa ndokuti tita se tigotonga Zimbabwe, because kana vasina kufa vanhu vakaita sachiwenga na id atimbofi takatonga isusu vafana vechidiki vane ropa riri kumhanyanyora kuti accept nothing new except and until the old dies, and it's a painful process. Arikuda process yekufa inorwadza, asi tinofara tingapembere kana timu yevarakashi Zanupf vana id vana chiwenga vakamuka vakafa. Aenderera mberi akati the old must cease to exist for the new to kick in and subsist. It may look impossible but we will make it. Tozvataurwa naChamisa. Asi vazokurova mbuya nanda vataura zvakawanda vakati aiwa, asi wabvuma defeat here Chamisa, wabvuma defeat here Nero. Mumwe muna auya akati takakupiwa nashe iwe murume iwe, may God bless you and God bless Zimbabwe. Mumwe munhu akati you are the legitimate president of the Republic of Zimbabwe. Mumwe munhu akati you never sell the struggle, saka tinomira newe, we salute you. Mumwe munhu akati you have been up and down but you still around, you are the chosen one. Nero chete chero ukagara pasi ndomira newe. Mumwe munhu akati in short change is not coming soon, nezvauri kutaura tiri kuzviona. Mumwe munhu akauya akati tangai chechi, we will come otherwise against Zanupf zvema religious statement and catch firms hazvishandi. Mumwe munhu akati what is the action plan zvaramba vaNational Chamisa. Mumwe munhu akati so you accept the defeat against id right, and you are saying we should wait till kufa kwana chiwengana na id, saka ndiye rini iyeye. Mumwe munhu akati vanofa rini vanhu ivava, ndogona kuvatangira kufa. Mumwe munhu akati thank you for the words of wisdom. Mumwe munhu akati may the Lord fulfill your wishes. So handizivi kuti noti kudi. Thank you so much guys.